Makadiwa. Nzvimbo yatiri ino inonzi chii? Inonzi Hampden. Hampden. Isusu tauya kuno sevatambi venhau takanzwa kuti mune vana vamuri kuchengeta. Vana ava vangani uye pfungwa yekuti muchengete vana ava yakabva kupi? Vana vatinavo isusu 52. Pfungwa yekuchengeta vana takabvira kudhara. Isusu tinomabva kure. Takangokura tichingochengetana. Saka takazozviona kuti gatitsvagana mumadzimai 6. Tione kubatsana kuchengeta vana vatabatana kubva musi wa 2019 musi wa 16 September ndipo takabatana ndipo takatabatira vamwe kuti tione kuchengeta vana pamba ndepagogo Margaret Kamwasa ndo wakatipa stand yekuti tigare nevana pano ndo magariro atakaita pano. Vana vanenge vachibva vana ava pane nherera chaidzo dzisina mai nababa kozoti pana baba chete pasina amai pana amai chete pasina chibaba saka vana vese vavo tinawo vanenge vasina kwekuenda vamwe ndowe vasikana nokuti oi ndikudzoka mai manje sare nemwana wangu akaenda aenda rati azodzoka futi. Saka munofamba here mudzimba muchitsvaga kuti pamba pane nherera sekutaura kwamaita ndipapi kana kuti vana ava vanotongounzwa pano sekutaura kwamaita kuti pana mwasikana vanouya vachingosiya vana vachiti ndichatsoka ndokuendera? Sevasikana ndi kutaura ivavo wakati wasiya kudhara saka pari zvino pese 2 years dzese dzatagara idzi hapana kambowa chiti ndazvitora mwana kana ndazvitsoga mwanangu hapana. Vana ndisi tinawo. Mudiki ane makore mangani uye mukuru ane makore mangani? Mudiki watina iye mwana takamusirwa ane 6 weeks dzekuberekwa apa ane 2 years. Mbari makore mangani? 17. Vangani vari kuenda kuchikoro pa 52? Toti 15 ndo vari kuenda kuchikoro, 2 ndo vasiri kuenda kuchikoro. Mari yekuvabhadhira kuti vaende kuchikoro iri kubva kupi? Satambobhadhara school fees tongonotaura naheadmaster tichingokumbira. Tokumbirawo anenge auya kuti kumbirawo mabhuku mapeni. Mabhuku anenge auya tinoshiyanisa primary nesecondary. Chimwe chinhu chikuru chinogona kuchidiwa nevana ndezvekudya. Imimi zvekudya munozviona kuti kuita mherera 52. Isusu taimboshanda makomba umu saka nokuoma kwaita zvinhu zvo hatina mari kutenga marashi, hatina mari kutenga madhafu, hatina mari kutenga huni, hatina mvura yacho yekukanisa zvidhina, hatina mari kuti vakomana vatibuditsire mageji. Isu taimbobuditsa tega saka nokuneta kwaita nyama hatisina chatinacho taangogara. Tomirira anenge auyawo ndowatinokumbira nguva iyoyo. Zvinovana vari kurarama sei? Vana tinongokiya semazuva zvinhu zvacho zvaoma necovid izvi. Vanhu vaimbouya vachauya vakungoya zveapo neapo kana kwafonera mumwe munhu anokuti wrong number. Iwe vaimbouya ivavo? Ehe. Ndofunga
zvavaremerwa kumberi ko handi pane zvekupfeka nemagumbezi ekufuga zvakamira sei kuvanhu magumbezi edu vanhu vachitanga kuziva nyaya yedu kuti kunomanda kuti kuchengetwa vana ndipo pakwaya nemagumbezi evana edu ndiye ari umo munorora vakomana mune yamwewo arimo mune matatu chaiwo kwozoti vasikano mune yamwewo arimo mashoma ndo magumbezi atinaye vana vedu pane here masangano kana kuti hurumende vanombouya vachikubatsirawo nezve kuti vana vacho aiwa kwete hapana asi kune vanhu vanongouyawo apo nepapa tirikunzwa pane imwe nyaya yekuti pane vanhu vari kuuya vachishandisa zita repanapa kuti kwagogo nhowatiwa kune vana vari kuchengetwa dziri nherera voti tiri kutsvaga tichiendesa chikafu kwamuri chikafu ichi chiri kusvika ndo nhamba izhinji iyoyo mukana unowu ndombosira gogo isina tikadango vanokutsanangura zvizere kuti vanzoti zviri kufamba sei makadi gogo iripo makadiyo tiripo tatirega tuyo kunoku kwamuri kuchengeta vana nherera tanzwa zvimwe zvakawanda asi pane vanhuwo here vangave kana ari munhu mumwe chete vakawanda kana machechi kana maorganization vari kuuya kuzombobatsira vana nezvekudyiwa panapa pane vamwe vanouya kuzobatsira vana nezvekudya zveapo neapo asi vanhu ava pavanouya sekuuya kwamaita kwanobva vauyawo ivo vobva vauya kana vauya nezvinhu zvekuti tipe vana kana angava maswiti kana chii topa vana vobva vatitorera vana vedu mafoto totorerwa mafoto tobvunzwa kuti muri kuda chii chamunokwanisa kuti mubatsirike nevana tobva tataura hai vana gogo tichaya zvekubatsirai vanhu vanobva vazoenda vaenda kudaro unozoona zvakubuda mumafacebook mumatwitter mumachii zvibuda isusu hatina mafoni anoenda ipapo asi nonzoone vamwe vanhu nogona kunzwa mumwe munhu achitaura kuti kuimi muri kutambudzika panhaya yekuti ipapa muri kuti hamuna huni hamuna chakati kwengwani tiri kungonzwa kuti kune mari tikuona mari dziri kubuda mafacebook dziri kuuya kwamuri zviri kufamba sei pane here vakatomboyawo nezvimwe kana zvidikidikizvo zvezvo zvavakazoti takupai zvegore rese vakauya nechii tichangopinda muchristmas pane mudzimai akauyawo pana infact mudzimai haana kuuya asi akatumira shoko kumunhume akatuma nayo taenda unonoana gogo vakabva auya nemakeke matatu ne3 mavhaserini ne5 liters emafuta nehafu kesi yeraisi neshuga hafu futi ndobva zvakwana zvakadaro saka pakudaro kuya kwaakaita nevamwe vanenge vadamboedza kuti batsira anogona kutifonera vanenge vakatitorerawo manhamba edu ko ana gogo muri sei tiri nani hedu asi inzara yaita sei yatikwadza kuno kuzonzi magochema kuti mune nzara sei makaigirwa chikafu chegore rese nevamwe vanhu vari kukubatsirai asi isusu vanhu tisina kana kuzviona ndofunga munhu iye foto rake raakatora vanhu vachangotanga ngoti uye wakawanda foto iroro anorishandisa pawhatsapp anorishandisa pawhatsapp zvokuti ruzhinji renyika yese vanenge vachitoti tiri kutosponswa nemunhu iyeye saka zvinhu zviri kutotinetsawo zvokuti zvinhu zvinotibata mwoyo yedu kuti tinogona tine matambudziko zvakafanana nevana vedu vanoenda kuchikoro zvavanoenda kuchikoro mukaona zvinoenda zvakaita vana ava kuchikoro munobatikana vanenge vasina mainifomu vanenge school fees vanenge vasina mabhuku chaiche tinotoita zvekutokiya kuti vana vawane mabhuku school fees inawo iko zvinonzi pachikoro kana ndisingakanganisi kutaura paane 3 to 4 years pasati pabhadhira school fees enough chaichai panongobhadhira hafu kana kuti munhu akangoya akabatsira vanogona kubhadhira vana 10 kana 12 so zvakwana zvakadaro vana vanongoenda kuchikoro headmaster anombochema achichema kuti ana gogo onai vana vari kungodzidzende vana vacho vakatowandisa vari pachikoro papa saka zvinhu zvinotinetsa vanhu vamatambudziko atinosangana nayo vapenga nhamba taurai nhamba dzenyu nezita rinobuda panhamba idzodzo so that kana paine vanhu vakabatsira nezvekudya nezvekupfeka kana nemagumbezi vakufonere vachibvunza kuti izvi zvinhu izvi zvakasvika here ininiwo ndinoitwa gogo esnat kadango
ndinotaurira ruzhinji rweAfrica kuti kana pane vakatibatsira nezvinhu zvavo zvichinzi zviri kuuya kunherera seenda kuruoko rwaMwari kunoku, ndinokwanisa kuvapawo nhamba dzangu inini vafone vachindibvunza kuti zvinhu izvi zvakasvika here. Nhamba dzangu dzinoti 0377 455 697. ndodzokeredza futi 0377 455 697. dzimwe dzacho dzinoti 0776 02 3669 0776 02 3669. ndo nhamba dzangu inini ungadango kana achikwanisa kundibata wofona achindizivisa kuti tizive vanhu vakabatsirwa. Chokwadi ruzhinji rweAfrica tiri kutambura, tatambura nenhamo ikozvino zvini ndiri kurwara, ndofunga kutouya kundionawo panapa inyasha dzaMwari. vanhu vamwe vanouya nerudo rwavo kuti zvakamira seana gogo, asi vanenge vari mahwenya kwese kuti vanenge vane chinhu chavanenge vachida kutora kwatiri. vatora izvozvo kuti gogo tokubatsirai, mundipe nhamba dzenyu dzefoni tozoenda tokubatsirai moenda kuchipatara. Asi vakaenda vaenda, saka matambudziko acho akaoma. Zvakaoma kuti uchengete vana. Ikonozvi ndine problem yeBP nemwoyo, zoti kuti vana vakanyanyota noisoka ndinovhiringika, asi zvokuita panenge pasina. Asi nongoti Mwari ndiwo ndavapindira, asi ini ndiri kutorwara. Ndiri kutotsvagawo rubatsiro kuti anokwanisawo kundibatsirawo, nokuti ndinoonekwa nachiremba sematauriro akaita nachiremba kuti ndionewo kuti zvakamira sei. Ndinokumbira ndibatsirwe. Chiremba pandakaenda kwachiremba musi wa 14 October akanditi 14 October 2020 ndakabatwa BP inoramba yakakwira, even pandiri panapa yakakwira, haidzike. Ndakamboedza kupuhwa mapirisi anoedza kudzikisa BP, haidzike, ende inenge yakakwira zvokuti kana yechiremba wacho anenge achitotya kuti zvakamira sei, mukurarama sei muchirarama neBP yakadai. Mapirisi akandiramba, ndikamboti arege ndirambe ndichiita sei, ndichimbonawo maherbs, asi ndo kwaakurarama kwangu. Ndikandina chiremba, imimi maakufanirwa kuenda kunotariswa scan miri wenyu wese, mutarisi kuti mapapu, itsvo dzenyu, chichi zvese zvinowanika pamunhu zvioneke kuti zvakagara sei. Asi mari yekuti tiende ikoko hapana. Vamwe vangu vandinoshanda navo kuti vakwanise kundibatsira vakangofananawo neni, vanongonditarisawo, saka panenge pakaoma, hapana rubatsiro. Vana vanokudzoka vanoziva kuseni masikati nemanheru, manews avo akamira sei? Ngatiti kana kuti zvamunoda kuti vadye makuseni nemasikati nemanheru, zvinenge zvakamira sei? Upenyu hwevana ava, mararamiro atinoita nevana, upenyu hunorwadza. Zvaunorwadza, asi chekuita panenge pasina. Vana vedu kuseni, hatimboti kuseni, kuti pakadai so hanimbona mvura iri kunaya, panenge pasina huni. Tinogona kutsvagiridza huni dzedze kana kuvati nhonga izvi masupa muye tipise, togona kuabikira porridge, pamwe panenge pasina kana kuti tivabatsire porridge rere ongesa shuga chete odya. Manheru robikwa sadza nemachanzi, tongobikawo zvokuti vana vaite sei vadye, kuti vazvishuwirawo zvavo sevana vanoshuwirawo kuti vaonewo kuraramawo semararamiro anoita vamwe vane vabereki vavo. Zvakafanira kuti mwana anogona kufungawo kuti anodawo chingwa, asi chingwa hachiwani. Anogona kufunga kuti ndinodawo nyama, asi nyama yaite sei haiwani. Saka tinoshuwira kuti dai Mwari nevadzimu vachitibatsirawo, tikwanise kuti vana vararamewo vachidya zvinhu zvavanodawo zvinokwana neupenyu hwokurarama. Asi vana vedu havasi kukwanisa kurarama. Tikada kutarisa kumunyika umo, kubva tazikana kuti tiripo pane tikuchengeta vana, pane vanhu vari kudonetera vana vedu ivavo pamwedzi pega pega kuti vana vararame, asi zvinhu zvazvisvike. Pane varungu vari kunze kwenyika vanotumira mari dzinosvikawo kune vanenge vaita kuti tizikanwe. Mari yeyo kuti izosvika panapa tibatsirike nevana hapana. Saka tinorwadziwa kuti
dei zvavo vachiti kana vachinge vapuhwa mari iyoyo vachikwanisawo kuti bhadharira vana vedu vechikoro, vachikwanisa kutengera vana vedu vechikoro, kuitirawo kuti vana ivavo vakazodzidzawo upenyu hwavo hunotambanuka. Saka mwana kana achienda kuchikoro achibuda pano pamba achienda asina kudya, munondiudza here kuti anokwanisa kuteerera zvinotaura ticha? Panenge pakaoma, zvinhu zvenyu zvakaoma, ita chipatapata. Neasikana todi ngeinini pari zvino handidi kunyeba kuti ndingati ndinobatana naabe yangu kuti patiri kunoshanda basa rakasimba ndokwanisa kushanda tisa handichakwanisa. Tinoshuwirawo kuti semadzimai ngatiwanewo anokwanisa kutibatsira kuti mapurojekti anenge akareruka ekuti kana ndikasumukawo panapa ndikafamba ndichikambaira ndinogona kusvika ndichinoitawo zvinhu zvokuti tirarame. Saka pakafanana handimukuona chikafu chehuku chirape. Pane musikanawo akauya pano nehuku. Huku idzava dzauya zvikanda nagogo takuigirai huku, madhoneterwa huku neimwe kambani asingachakwanisa kutaura zita rayo. Madhoneterwa huku idzi handi muchengete huku, mukachengeta huku dzikakura motengesa, motenga dzimwe muchitenderedza kuti muone kuraramisa vana. Shuwa takatenda tikaombera tikaita sei, vakationa mafacebook vakationa shuwa vakati ana gogo wadhoneterwa huku dzedzatengeswa. Akaya akatora mari yake akaenda, hana kana chaakasiya. Abva adzoka futi nedzimwe ndobva dzatengeswa, ndobva atora mari yake abva adzoka nedzimwe, ndobva azoya nedzechi3 dzemuna December. Huku idzi dzekutanga dzakatanga kudzichengetera kumagetsi takumbira umwe munhu. Dzechi2 idzi dzakauyawo dzaita kanenge kusamukira mbijana, dzasina basa nekudzirwa. Dzechi3 idzi tanga katori kahuku kari kutobva muzai. Takaita mazuva 2 nini nagogo ari apa 3 days tichirara mudanga umu, nekuti taityira kuti kana tikasiya machakozi angauya naye 50 kg. 50 kg yemachakozi aiti inofanira kuita 2 weeks. 2 weeks muchishandisa machakozi. Machakozi akaita 3 days. Nokuti payaidzima taimuka tichiwedzera, payaidzima taimuka tichiwedzera kusvikira machakozi apera. Tamudeedza panenge paanga pane 4 days. Abva asvikanda nagogo musandinetsewo, musandishushowo, onei kutamba. Saka zvakatinetsa takachengeta futi huku idzodzo. Tikamupa mari yacho akaenda akazoya nemasaga yechikafu. Yakati ana gogo mudanga umu huku dzafa zvakanyanya, saka muda kufiritwa. Saka kana mafiritwa njaya nedzimwe huku, ihuku dzatiri kungochengetawo just kumuchengeterawo. Saka ndo zvimwe zvichemo zvatina zviri kubatikana nazvo zvakadai nini semunhu ane hosha yeBP nemwoyo. Ndikashungurudzwa so ndinobatikana hama dzangu nokuda kwokuti haisi nyore. Ina handina murume wandinaye wekuti ndinomirira kuti baba wauya uchindipaiwo mari yekuti nditengere mhuri. Ndine yanguwo mhuri inoda kuriritirwa neni, pana pane vana vanoda kuriritirwa nani nesu, asi tikuvatadzirira vana ivavo nekuti hatina pekutangira. Vanouya vanobatsirawo apo neapo varipo, asi tisingaziva kuti vari kubatsira nemweya wese. Ndo upenyu hwatinorarama pano. Vana 52 vasikana mazera api nevakomana mazera api, kuitira kuti ndeuye vari vangani, kuitira kuti vanenge vachida kubatsira ndingati tine zvekupfeka vaziva kuti zvakamira zvakadai. Vana vedu 52, vakomana 27, vasikana 25. Vana vedu vanobvira pa17 zvichidzika kusvika pa2 years vasikana. Vakomana vanobvira futi pa17 zvichidzika kusvika pa5 years. Ndiko vakomana. Mudiki diki wedu ane 2 years. Ndo vatinawo vana. Rubatsiro ratinotoda isusu tikutokumbirawo ruzhinji rweZimbabwe kuti dai zvaibvira pawanawo vane mwoyo yavo yakanaka mwoyo muchena. Toda kutanga kubhadharirwa vana vedu chikoro, totengera vana uniform tichiri pano, sekugara chaiko hatina. Saka ndorino rubatsiro ratinaro. Tine vane rudo nemwoyo wakanaka, tinorwara isusu tione vanobatsira. Kana machiremba chaichaiyo ane zvikira vakazvimirira, waonekwa vanokwanisa
nyeya kuti inini ndouya kuti ndione kuti ana gogo makamira sei ndoambokubatsirawo pakadai ndochitemo chatina kuti tirarame zvakanaka. Ndinobatikana ndifunga manzo ichitaura nyaya yeBP ndinosvika pakubatikana maningi. Nyaya iripo ndeyekuti pane vakauya vachizvitiwo vada kutibatsira tikakwanisa kuti tigadzise bepa redu reruoko rwaMwari. Asi bepa redu iri ratikapuwa isusu majubrigate asi harisi chero certificate. Saka uyu munhu pakaya akaziti iroya zvaari roya ana gogo inini ndingori trustee wenyu imi munoshanda makaita semuri 6. Saka achinge azoya nebepa iri tine mibvunzo yatakamubvunzawo hatinoenda kuchikoro hedu takasvika magrade 7 tikati nhai babako uyu anonzi Ningu Indian wakati munhu watoshandawo naye ndobva ndati ko aya mawitness aya ari kuratidza kuti akawitnessa ndevapi aipapa hapana kudairika zvadaro ndobva tapuwa mutemo kuti chinonzi trustee chinonzi trust chii ana gogo kana mainwa doro hamunobvumirwe kunwa doro pane vana chichichi kataiwa zvese tinozvitenda pamutemo wetrust munofanira kuti kana inini nichinge ndatadzira abi yangu ava vasingachada kushanda neni vanondibvisa vachitiudza mutemo handiti paevery 3 months tinge tichifanira kunge tichiita meeting. Saka roya iyi rakauya ndobva azo achititora svika ndandedombonokudzidzisai kumba kwangu kubelvedere nezvetrust kuti zvichii chisvika ikoko kuti nditi takadzidza kana nditiwo chandakabata musoro hapana takabva taita perere gume ende iye akamboya akatitora akaenda nesequest gate akati da kuvhura akaundi yetrust yenyu inini ndakasainiswa gogo risere wakasainiswa nevamwe gogo vari kunhamo takasaina tiri vatatu asi tese tiri 6 takatorwa tumafesi card. Saka abva azotiti chiendai munotora proof of residence kukambani tataenda kukambani tanopuwa proof of residence tatamupa kwakaenda imbwa ndokwakaenda tsuro. Vamwe vanouya munomo vanotaura kuti mune akaundi iri kunzi yenyu akaundi iri kupinda mari plus pane mumwe akati iye adoneta foni kwatiri isusu izvo zvanditakupai mafoni nhamba foni idzi zvidhura inogona kusvika mangwana panenge pasina so inini pandiri zvandinangana foni kuti hadzina moto hapana magetsi ende ifoni ye2 minutes. Saka takabva taigirwa foni zvikanzi foni ichetechi yetrust yenyu tikati alright zvakanaka asi ndida kukudzidzisai ana gogo kuti munopinda sei pafacebook tikati aiwa hazvinamboipa kwakaenda nefoni iyoyo nanhasi aitewo iwombeso nanhasi haina kuzodzoka kana kuti yadzoke tikamufonera ndofunga pakato blacklista nhamba dzedu tikamufonera apindure. Saka ndemamwe matambudziko atikusangana nayo kuti ndo imwe yemari yaifanira kunge inobatsira vana vedu yevari kuhaka kumasaidhi iwono zvinogara dzimba dzedu ndofunga maona imba dzedu dzatinogara idzi dzimba dzemadhaga gogo wavo vangachibuda chibuda notasa imba yavo imba yemadhaga yakatombodhirika inogona kutidhirikira tirimo tinenge tichida kuti timboona kuti kana togona kutsvagawo simende inongopurasta mudhuriwo kuti tione kugara zvakanaka asi hatina varume wekuti varume vanozoti murume wangu aenda kubasa anozogona kundibatsira hapana ndizvozvi papange inini izvozvi ndikutochema noti ndendaona vanokwanisa kundibatsira kuti ndirapwewo kana ndatadzawo kupora ndimwari anenge atonga asi ndambobatsirwa. Gogo muri kuona kuti ruoko rwaMwari yakatorejistwa as a trust trust iri bepa yarejistwa kudaro yakavhurirwa bank account kureva kuti kune vanhu vari kutotsvaga mari ichibhengwa muaccount imomo richinzi iri kubatsira vana vari kuruoko rwaMwari. Ichokwadi uyu munhu wacho ndikuita sei tarati kusera right uyu Alexio Murombo
Saka wandakavunza commission of votes akasaina apa. Saka wandakavunza ndiye anozi kumapeto. Yakatozvipinzawo. Ndakavunza kuti uyu andiyani ndiayo. Aripo andakati akanjula uyu ndiyani. Papa hapana kupindurika. Kozoti pane mawitness amwe aripo. Ndakavunza asina kupindurika. Saka tizive mai tinogona kuzviti trust yedu yakarejistwa zvichizotinetsa mangwana. Kurejista yakatorejistwa bhosta toona nezita raCommission of Votes naye jula akatowitnesa kuti makaita sei makarejistwa. Saka ndo mamwe matambudziko zvinhu zvekutotinetsa yatogore. It's done. That's done and executed at Harare on this 5th day of August 2020. 2021 kupera hapana chamakawana tamu na 2022. Saka tizive kuti zvaitwa zvokuti zviite sei. Jula. Bili ati jula. Aiwa ndinobatikana nemurume anonzi jula. Atombodei kuti handizive kuti zvakamira sei. Kamurombo wacho kanditi papa ndiye akaenda kuna jula. Takatobva pano tikazvitakwa nemotikari pano. Vatengeswa kuWestgate. Kutowa mafoni utatopinda mune imwe room. Ndomusi wakavhurwa account nanhasi. Takusiyananiswa inini nagogo ava naGreso asi vari kunhamo kuakaunti iwe. Vakataura kuti vari kuvhura nebhengi ripi? Havana kuti vakambotita imbozanzi vaimbotita kuti Western Union irimwe yakataura rimwe rinopinda mayusa chita ndinonzi chi ndo Western Union yaitaura rimwe yacho vaiti handidisakana kutora mapfumo acho katondinimotora proof of residence ukanotora kukambana wakapiwa nagogo wavo ndizvo zvikaitika. Kana ipapa pase mvura iri kunaiti ucho tinogona ngodhirikirwa kana pane vanokwanisawo kuti batsira isusu ana gogo wacho vatipewo simendi dzekupurasta dzimba dzedu nemarata ekuti tifirirewo zvimba zvedu izvozvi tionewo kurarama. Dzimba dzedu takaomerwa titaura andimazvomagozvona kuti dzimwe imba chimarata chemwa chanomira zvakanaka mukutochuchawo futi muno. Saka ibepa rembuti nderechokwadi here? Bhozi nderechokwadi. Asi tasikafanira kupuwa kabaduplicate. Tinofanira kupuwa kachokwadi chacho chicertificate. Kana certificate ratinoisa apa rekuti munhu bepa nderechokwadi handiti rakatorejistwa. Asi mutoti akakuti munofanira kunge muchiita meeting after every 3 months. Hapana chiri meeting. Akakuti mimi tavhura bank account. Bank account nebhengi racho hamuzoti. Hapana chatiri kuziva. Saka izvozvo mimi sematrustees acho nevanhu vanosaina ipapo munofanira kunge muchitoziva kuti tikuita sei tikushandisa bhengi ripi ende kana muine mari mapinda mari yakati ende kana muchiitadzoka pacho patine meeting ipapo anodzoka futi takatotya nekuti ndakamufonera musuye pai zvikanzi hatiseta izvozvo mazuva ano taakuita zvemadrugs. Zvekuti vana vakumwa madrugs chichichi ndo zvataakuita. Idzi ndo namba dzamaifonera achiningirika. Ndodzodzi ndidzo namba dzakanzonzi Antoneka vane imwe yavo vanonzi mubatsira pamwe iri kubhulawayo. Jula mukadzi wachanzi Christina Madamono adresi yepamba pake ndeiyi titokwaziva tikatoenda nemi so tinotokwaziva iyi dzimaniri ogara ani manje unorara vasikana vahombe nzira iyi homa inorara mbedha iyo wamukuona uyu reakwe vakatopiwa nemunhu akafawo mukadzi saka hama dzachizvi vakaramba property vazongoti fone vangotibatawo muno vakabvunzawo nhamba dzedu vazodzibata vatitumba tanonotora ndo mbedha muri kuona neodrop iyi mumo vanorara muno magetsi amuri kuona magetsi aya tangotubirwa atinobvira tiwa ora tobva tayashandisa pane pori panze apo pakanzi ipapo kudonza magetsi kuti apinde muno mumba maedu dzimba dzedu idzi vakati wada 300 yes saka 300 hatisina hatina chatinacho magumbezi yaye vana mashoma ndo magumbezi vanacho vanongofudza vanongodonzerana vasikana hembe dzavo dziri apa dzangosana vadiki nemakuru momunogara hembe dzavana vese
vanotokudawo havanawo mapenti vanodawo mapedzi zvakawanda zvatinoshuvirawo kuti vana vaitawo zvakanaka kunzi vana matauro kugezerawo makogeti zvinoshandiswa mwana mwana musikana zvetinoshuvirawo asi hatina tinongoita zviri paground mashandisiro atinongoitawo ndo mararamiro edu. Mataura munyaya yakakosha nyaya yemapedzi nekuoma kwakaita upenyu hwamuri kurarama panapa saka vari kushandisa chii vasikana tinovashandisira machira mapedzi aimbouya mashuro saka pari zvinhu hakwasisina totovadzisa zvekushandisa machira ndotakatanga kuwadzisa machira vakaoma saka tingati mati vasikana vangani zvii vasikana 25 vakuru vakuda mapedzi vangani vakuru vana mapedzi vangani 8 handiti aiwa tinobveka ichinzwa kuti zvakamira sei ndinoakofamba nyaya mapedzi aya ndodanga ashore uku ramuri kungoona iwo ndo zviripo pahuku sematsanangura maitwa kuti tinongochengeta huku hadza mabhenefiti atiri kuwana zvinhu zvakangorema ndezvamukungoona but ivo muchimbovabvunza kuti nhai tiri kungochengeta huku zvatakataurirana paya makati isiso kuti tichachengeta muridzi ane huku anenge ane hasha mamiyo zviri nani mutosvika kugara pamira padhuze nesi tichikurukura iye hachimboda anotosvika anotomira pareifu apo ana goko zvakamira zvakadai kuda kutaurira tibatsiro nemuriwo hatina muriwo kati aiwa ndakumboenda hamire anenge atochinja fesi yake anotitira dzimwe hasha kunge isusu vana vadiki isu hasi vana vadiki nokuti tizvininipisa kuti tiri vanhu toda kubatsirwa asi vanosvika neimwe hasha kuti hatikwanisa kutaura naye tobva tangomusangoenda zvake but imimi makangoti munhu akubatsirwa iye akatada kukubatsirwa saka hasha idzi dzinenge dzibva isu takazostada paipepe kuti munhu anoita sei anotuma asi iye vanomutumirai havauye hatina nhamba dzavo takambokumbira nhamba dzavo vanhu vanomutuma anokuti akaramba abhomutiwa idzo huku kana dzese dzakakura hatina kana hwane yakambobata mwemusi kuti kubikira vana kana yakafa anotitorei 40 munditumire unorasa kubhini kana mutoileti anoti hanzi vanomupa huku dzanonzi mai muzoro vanogara paestigida hativazivi asi zvese zvinobva huku dzinobva kunational foods chikafu dzinobva zvese kunational foods saka tichaziva kuti amai muzoro vanotumwa here kubva ikoko kwaninde zvavo hapati tichaziva kana kuti pamwe yari mukuchengetedzwa huku mari otora oisa muhuku ari kuzoti zafa dzedzendo yange iri yenyu saka zvinhu zvakaoma tendi redu iri ramuona muna tendi mvura yakanaya stere saka mvura yakabva yapinda nozara mumba tendi ndire mumba iri tikutosvika tinoriwa chanei hatina sipo yacho kwanga takagara kakwengu kwatinosa tendi iri kapeti toiswa uku kuti vana vararotoisa kukapeti saka zvinhu zve zvangorema saka tengi ti munhu anenge auya ndo tinochemera kuti tenga tinachena tizoti munhu ari kuchemera matsoso izvo zvakatitai munomudakamomo tofanira muchiya mukwesha nemvura hanzi mukwesha nesefi wozomusprayer wozoda kuenda dzimwe mvura izvo zvimakwana toita tikushandisa zvakaoma toita tikushandisa nemubhatu matogezera kuti ndimwari ari kutichengeta kana covid akayakabva tainzvaingonzwa necovid hatina mwana akarwa necovid hapamwana akadii necovid handibonai pamunobikira tozokura nekuti muno mukicheni matinobikira hamusi maomeduwo futi tangata kukumbira kuti tikukumbirawo mokuti tione kubikira mvura yekuta sei indi kunaya hatina kicheni dai tine magetsiwo tezvotinotsvagawo tinopihwawo stovu totobikirawo pasitovu asi tinoshandisawo marasha akakuti huni izvozvo hapana moto hapana huni dzokubikisa zvinhu zvakangooma marasha yamunatora ku marasha tinototenga kuna vanhu vanotengesa tine mari kana tisinawo totokumbira kana ivo vanotipa kana vasinawo zvinhu zvakangooma sei zvaro nhasi zvakatooma saka zvimwe chete nehurumende dzekutenga huni dzakatine mari toita kutenga ivo kubvisako pota muri kuona iyi ndopota tinobikira sadza sadza iyoyi ndopota tinobikira sadza zvinhu zvakatooma izvi ndopota tinobikira sadza
saka Mumba hapa vana nemachanzi. ndo muro wedu atojaira ivo vatojairwa vanetse vatojaira ndizviripo saka kunongo kubathroom dziyai moto makazirotamba nemvura shuwa muno mandakamira zvangu muno munogona kumira padenga unge muno mandakamira inini ndo toilet yedu vakomana nevasikana isu vanagogo vacho ndo toilet yedu yatinoshandisa ndiyoi iri panext ndiyo bathroom yatinogezerawo unokwanisa kuzva nekuseri moiona ngoma tinoshandisa aina denga aina chii yakatombodionawo yakavakiwo nedhadha tikatoza Saka nakakutona hapana anogeza. Sezva kuri kuita so. vana vadiki totora madhishi togezesera mumba muno mumba tinogezera muno hakuna kumukonzi wemuno mumatogezera mumararamiro edu muno imbo yagogo imbo yagogo vanogara gogo awo vanolodyawo apa inondogarwo pasere apo kuzasi kozoda vamwe vacho vatava pesa kutaura vanogarawo kuzasi uko vamwe vacho vanogara pazasi apo vakaenda kunhamo kumasasi seko vakashanya kozoti vamwe vacho vanolodyawo pasi kunoenda kutota kunodzesa pasere ivetelapo indava Zvakafamba sei? magumbezi aya mukuona yakuya kwawa akayakaiswa makadhibhokisi memafuta ava ari makadhibhokisi memafuta vakomana aya ndokuchiti vada kutora makadhibhokisi aya kuti muve mafuta vataramba tikati aiyo ini makadhibhokisi anga asina mafuta anga ine magumbezi vatora makadhibhokisi aya vatakikira uko obva vatora magumbezi aya saka atavarambira saka chitodzi chacho tanoita nacho Sakura kuti mabhokisi aya mafanira kunge mine mafuta. maiswa magumbezi aya Anga ari mangani? mabhokisi anga ari 10 ewezingodzi anga ari 10 vada kutora makadhibhokisi anzirongedzei apa nagugu vakati aiwa ungati ngarongedzeka makadhibhokisi asina chinhu zvinhu zvaka zvirimo mani zvamufuna kutora torai magumbezi aya magumbezi aya akaya ari 20 Mabhokisi 10. mabhokisi 10 akaiswa 1 mamwe akaiswa 2 kuti akwane 20 Vaiti tiri kubva kupi nemafuta iwayo? havana kutaura vakati tiri kumhanya Tango yazosiya zvinhu kumhanya. Iyi mukamaona kuti apa kabva anofanira kunge ari mafuta kuti magumbezi. vakangova vakomana vaviri vakati aiwa mungatore makadhibhokisi aya asina chinhu makadhibhokisi vataisa kunogara mapureti edu ndobva vatora isi asi takaona kuti pavakabuda asina mufaro Nekuti hamuna kuvati vatore mabhokisi ane mafuta. vaida kuti vakati magumbezi pasaidi voti mabhokisi pasaidi zvonzi waya nemagumbezi nemafuta. Zvakaitika rini izvo? zvakaitika last year but 1 kusvika nanhasi asi tavadzoka vanhu vavo Asi vanga vapurumudza kuti tichadzoka. vakangoti tichadzoka natakavatumirwa saka tisingazivi kuti muridzi wacho akazviziva here kuti kunenge kwakangosvika magumbezi here mafuta haana kusvika iwe